Izvozvi uri mutambo wematumba. Kucherechedza kwemumwe nemumwe kuti akafanira kuva pamutambo iwoyu chinhu chakakosha. Haleluya. Ndinonzwa kurumbidza baba vaachi nambuya vavambi vebasa rezvapupu zvaJesu Apostolic Church. Haleluya. Ndinopa kutenda pana baba bishop namai bishop pamusoro pekubata kwavo, vari kubata basa rinoita kuti tiungane saizvozvi muzita raJesu. Haleluya. Vana baba vose vanokudzwa, maovhasiya nana mai ovhasiya, ndinokupai mbiri nekutenda zvizhinji pamusoro pebasa ramunobata muzita raJesu. Haleluya. Mapasta nana mai pasta mubasa raMwari, ndinopa mbiri nekutenda zvizhinji muzita raJesu. Haleluya. Ndopa kutenda zvizhinji pamusoro pana baba vafundisi nana mai mufundisi muzita raJesu. Haleluya. Vatungamiriri vose vandingadomane mazita, vamwe vandingasiya, vana baba nana mai, vakomana nevasikana, kusvika pamuduku ari mukati meimba ino, mukati meimba yezvapupu muzita raJesu. Haleluya. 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 Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Ndinokutendai vana vaMwari nekunzwisisa kwakadai. Kana tiri pano pamutambo wematumba, mutambo wakagara wakarayirwa kuti kune mutambo mukuru mitatu. Uno ndo mutambo wekupedzisira wegore wokuungana kwatakaita pakati penzvimbo ino, kuri kucherechedza nekuuya kuzovonga kuti Mwari vakaita basa, vakatichengeta kubva pakutanga kwegore, tisingaverengi zvedu kubva kwese kwatakabva uku, asi tiri kutaura zvegore rino chete, kuti vakaita havo takatamba tikava nemutambo weEaster. Vazhinji nonzwa kuti vakanayiwa pano. Haleluya. Zvanga zvine chirevo paupenyu hwedu kuti mvura inaye. Pakava nemutambo wePentecosta ukaitwa, tikanzwa kurumbidza. Haleluya. Zvino nhasi tiri pamutambo wekupedzisira wekuva pano kwemazuva manomwe, uri mutambo wematumba, zvechiratidza kuti hatisi kugara pano, asi tauya pano sechitenderano chakatarwa naivo Jehovha panzvimbo yavakagadza zita ravo, kuti tiuye tizotenda nekufara, techidya nehama neshamwari, vana baba nana mai nemhuri dzavo, nevashandi vari mudzimba vatingave navo mukati memisha yedu, nehama dzedu neshamwari dzedu, nevaenzi vose vatinenge tinavo, kunyangwe nevavakidzani vatingakoka kuti huyai pano tizova pamutambo wekufara, kuti Jehovha makatitendera kubva pakutanga kwegore, techitanga kurima, takakohwa, tikaunganidza, zvino tava pano pakufarira pane zvatakakohwa. Haleluya. Uye pakuchengetwa pamusoro poupenyu, kuti tive pano kunge uri mupenyu. Haleluya. Saka ndinonzwa kutenda zvikuru kuti Mwari vakaita havo vane nyasha nesu, kunyangwe tisina chatinovagonera, nekuti tiri vanyangadzi, tiri vatadzi, vadariki vemurayiro yavo misi nenguva. Haringabudi sekubuda kwaraita kusvika mukudoka pasina chatinovatadzira. Inyasha dzavo kuti tirarame. Haleluya.
asi vane chinangwa chekuti tipone. Ndizvo saka tiri pano tichiungana. Ndinonyanya kufara kazhinji kana ndichinge ndiri panzvimbo yakaita saino, nekuti ndinonzwa kuti hama dziri pano. Kana tiri pano hativhunzani nezvemutupo, hativhunzi kuti uri wedzinza rekupi, asi kuti Mwari vakaita havo. Ndine kambo kandinowanzoimba kandinoti Mwari makaita zvenyu Mwari Baba, makaita kuti ndinamate, makaita zvenyu Mwari Baba, makaita kuti ndinamate, makaita zvenyu Mwari Baba, makaita kuti ndinamate. Asi Baba, asi mune rudo, asi Baba, asi mune rudo, asi Baba, asi mune rudo. Haleluya, haleluya. Vakaita havo Mwari Baba, vakaita kuti iwe neni tinamate. Nekuti tiri hama nehama, taungana kudai. Hativhunzani kuti uriwo mutupo rudzii. Kana ndasvika pauri ndikakukwazisa, ndonzwa kufara ndichiziva kuti uri hama muna Jesu Kristu. Haleluya. Asi Baba vane nyasha dzekuti tive pano. Dziri nyasha dzavo dzavakatipa zvemwanakomana wavo Jesu Kristu, kuti aroverwe pamuchinjikwa atifire, kuti isu tigova vakarurama vakaponeswa. Asi chavanoda ndechekuti nguva nenguva tifambe mukati menzira dzavo, nekuti kune nzira mbiri, kune nhete, kune yakafarikana. Saka mukati menzira idzodzo ndo dzinokupa nhoroondo youpenyu hwako kuti huchange hwakaita sei. Haleluya. Zvino nhasi izuva remutambo wevana vadiki, izuva remutambo wemayusi. Haleluya. Kana tikatarisa nhoroondo yeupenyu nemukati memagwaro atinoverenga eBhaibheri, haleluya, tinoona ivo Jesu Kristu vakatanga kuratidza ukosha hwavo pazuva ravaberekwa, kana kuti kutanga kuva kukosha kwavo pamusoro pekutaurirwa kwemhandara Maria, amai Maria, kunzi muchava nemwanakomana achatumidzwa kunzi Emmanuel, kureva kuti muponesi wevanhu, kureva kuti Mwari anesu. Haleluya. Zvairatidza ukuru hwavo. Musi wekuzvarwa pakawanikwa paine nyeredzi dzakatungamirira kuti kwazvarwa mwana mukomana uku, zvakaonekwa nevafudzi. Asi kwakanga kuina mambo Herode, akanzwa godo nehasha, anzwa guhu rekunzi kwaberekwa achazova mambo. Vakafunga kuti umambo hwekugara pachigaro chekutonga kwokutenga nyika, asi hwakanga huri umambo hweumwari hwokufudza mweya wemunhu nenyama zviri pamwe chete. Haleluya. Umambo hwakatanga pauduku. Haleluya. Toenda pana Samueri achiberekwa. Mai vake vakati, kana manditendera kuti ndive nemwana, ndichamupa mukati meimba yaMwari, kuti azoshanda ari mukati meimba yaMwari. Haleluya. Akazvarwa Samueri akapinzwa mukati meimba yaMwari, mukereke, kuti abate basa arimo.
zvairatidza ukosha hwemwana mudiki kuti aizobata basa. Haleluya. Techienda pana Mozisi. Mozisi akazvarwa akaiswa mubhasikiti mumvura asiiwa namai vake. Zvikaonekwa nemukunda akanga aenda kurwizi ari mwana wamambo, akaona kabhasikiti kechingoverera muine mwana mupenyu. Asi tikazotarisa mabasa aMozisi asati aroora ari mufudzi, akaona gwenzi rechipfuta, zvikanzi bvisa shangu dzako nokuti paumire patsvene. Zvichiratidza ukosha hwekuzvarwa kwaMozisi nebasa raakazoita, kunyange anga azova zvake murume mukuru pakubudisa vana veIsraeri mukati menyika yeIjipita vachienda kuKenani, kunyange asina hake kuzosvika ikoko. Asi tikatarisa inhoroondo dzekuti akazvarwa ari munhu akakosha. Haleluya. Tikatarisa tinoona paina Josefa. Joseph akanga ari mwana mukomana aidiwa nababa, asi nekuda kwehope dzake dzaakarota, hope idzodzo achidzitsanangurira kumadzikoma ake, vakava neshungu, vakava negodo rekuti anotaura kuti tingazomupfugamira uyu. Zvichiratidza ukosha hwake kubva paudiki ipapo, zvaitoratidza kuti uyu achava nemukurumbira, asi hazvina kugamuchirika mumhuri. Haleluya. Toenda pana Dhavhidhi. Dhavhidhi ari mufudzi, hondo yanetsa yevaFiristia nemaIsraeri. Haleluya. Akawanikwa vaIsraeri vachitambudzwa nevaFiristia, asi nekuda kwokuti Mwari vakanga vaine chinangwa naye, vakamupa simba akarwisana naGoriati. Vakatomboedza kuda kumurambidza, vakada kumupfekedza hazu dzekuti arwisana naGoriati. Iye akati dzinomuremera, akadzikurura, akarwisana naGoriati. Goriati akamudambura, akadambura Goriati, akawira pasi. Haleluya. Kuratidza simba rakanga riri mukati mevana vadiki, nekuti muvana vadiki kana tinavo mukati medzimba, vana vari kutamba mukati memusha, unotoona kuti mwana wangu uyu wandinaye, kutamba kwake kwaari kuita zvinoratidza kuti upenyu hwake hwakananga zvakadai. Haleluya. Dzimwe dzenguva tingamanikidza mwana kuenda kuchikoro, kumanikidza kuenda kuchikoro hongu kwakanaka, nekuti kunoita kuti azaruke njere dzake. Haleluya. Kune vamwe kuburikidza nekudzidza vakazotora mabasa avakanga vasingafungi vari kumahumbwe, nekuti kana vana vachiita mahumbwe kana matumbarumba, vamwe vanoti ndoda kuzova mai, ndoda kuzova baba, achitora tumudhori achiyamwisa, vachidini, pfungwa dzake dzine dzekungoti ndichada kuzoita mai. Umwewo achingotiwo ndichada kuzoitawo baba. Asi kuburikidza nekuenda kuchikoro, pfungwa dzinozozaruka zvekuti zviya ndoda kunguva mai chete, anozopedzisira kuti ndoda kuva injiniya, anopedzisira kuti ndoda kuva dhokota. Haleluya. Mukomana achiti ndoda kuzochaira bhazi, ndoda kuita mupurisa, umwe achiti ndoda kuita musoja. Ipfungwa idzodzo dzinenge dziri mukati mevana vadiki. Haleluya. Nhasi izuva revana vadiki. Tingataura zvakawanda kana Yesu pano tinadzo mhuri dzatinogona kupupura pamusoro pekukura kwevana vedu nezvavari kuita zvakanaka, ukosha hwavo hwatinoona. Chandataura pamusoro pechikoro,
pane vamwe vanoenda kuchikoro ugoona kuti uyu zvekudzidza chaizvo chaizvo hazvimo mumusoro make, ugotemeseka musoro kuti ko mwana wangu ko chiko sei arega kupasa, sei arega kubudirira padzidzo yake. Asi Mwari vane chinangwa naye pane zvimwe zvinhu zvamunenge musingazivi. Haleluya. Tingatora mukati menyika yemaChina. MaChina vanotaura zvavo rurimi rwatisinganzwi. Haleluya. Asi chavanonyanyocherechedza pamwana wavanenge vanaye mumba, vanotarisa kuti mwana wedu uyu kutamba kwaari kuita, zvaari kufarira ndezvipi. Vanoita kuti aconcentrate naizvozvo. Kana achifarira bhora vanomuti inda kubhora, kana achifarira zvekugadzira motikari vanoti gadzira motikari, kana vechiti kana achifarira kuita zvimwe zvinhu zvakangosiyana siyana ndo kwavanomukurudzira ikoko, nekuti vaona kuti kuchikoro uko haasi kugona. Saka handiyo nzira yake yekuti ararame, ane nzira iyi, ngatingomukurudzira ikoko kuti zvinhu zvichaita zvakanaka, ende nemune ramangwana anobudirira. Haleluya. Vaverengi varipo, ngativerengerewo. Haleluya. Nhasi izuva revakomana nevasikana vachiita mabasa avo ekutiparidzira, vanoita mamemory verse, vanoita madrama, vanoita makwaya, vanoparidza bhaibheri, vanenge vechitamba, vachiita zvose mukati meimba yaMwari, kuratidza unyanzvi hwavo hwokuti kana tinavo mukati mechechi vari kudzidzei zvinhu zvavanenge vachiita izvozvi, zvimwe zvavari kudzidziswa kuchikoro, zvimwe zvavari kuona mumhuri, zvimwe zvavanofunga kuti deno zvaitwa nemuto uyu kuti zviite zvakanaka. Haleluya, chechi yaJesu. Haleluya, haleluya. Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Mutiverengero pana 1 John 2. Haleluya. NdiMwari vakanaka vaita kuti iwe neni nhasi tive pano. Basa riri pano iguru. Nhasi mutambo wemayouth, mangwana tine mutambo weruwadzano nesungano. Zvese izvozvo igwara rekuti kana tiri pano ndo zvatinenge techiita. Saka nhasi uno pachaitwa makuwerere anonakidza pamusoro pevana. Vane nhamo vakaita pamuviri vakabvisa. Vane nhamo vakaita vana vakauraya. Vane nhamo vakaita vana vavo vakavatengesa. Vane nhamo vakapiwa vana vakatadza kuvachengeta vasina hanya navo. Haleluya. Vamwe vabereki havatorina kana hanya nemwana kuti mwana wandapiwa, asi mwana chinhu chakakosha paupenyu. Haleluya. Isu pakukura kwedu tainzi baba vanenge vaine vana vakomana vakawanda mukati memusha. Vainzi baba ivavo kange vavatanga kana kuti kuvarova unochiona. Haleluya. Zvino isu muno muzvapupu tinotovawo nayo tsika iyoyo yekuti mukatidena mucharwiswa nevana vedu, nekuti tinavo vana vedu vatinodada navo, vari kudzidza, vari kuita zvinoshamisa, vari kushanda, vasina husimbe, vanoteerera. Haleluya. Kuimba kuri mukati mevana vedu kunonakidza. Haleluya.
mapoemu nemadhirama ari mukati mevana vedu anonakidza. Haleluya. Ndine shungu ini yekuinvita kana munhu anobva kuSpain anongotaura Spaniards. Haleluya. Okuti auye pano muno mudhasi imomo under this roof iyoyi yatiri kuconstructa, kana even a Japanese kana a Norwegish kuti ave pano azoona nekufamba kwenguva tichazoinvita, nekuti tinavo vana vedu vari kuinda mhiri kwemakungwa. Kana vodzoka kune vamwe vari kuenda ikovo vachinoroora vakadzi vechirungu. Haleluya. Kana ouya nevana vake vangave white vangave macolours, they will be vatendi vezvapupu zvaJesu Apostolic Church. Hapana chinonyadzisa nekuti ipostori yakanaka. Ini ndonzwa kudada ini kuti ndiri mupostori. Ndinonzwa kudada kuti ndiri mupostori. Ameno zvako iwe kana usingadadi nechechi yako. Ini chechi handisina kupinda iyo ine munyama. Haleluya. Ndakangosiya dzana nguo tsvuku dzakutaurwa dzako makore anaya. Haleluya. Dzimwe chechi dzandisina kupinda iyi makare angu chechi iyo ine munyama. Ndakapinda Kuruga, ndikapinda Apostori Johani Marange, ndikapinda Roman Catholic, ndikapinda Anglican, ndikamboenda ku Seventh Day Adventist Church. Haleluya. Ipapa nandichiri mwana mudiki kuriko kungonakidzwa ngoti ndangoona bedzi kuti kuchechi uku ndongoenda. Haleluya. Asi zvanga zvisiri zvekuti ndaipedza mwedzi nemwedzi ndiriko. Haleluya. Meso ndikaipinda Methodist. Haleluya. Haleluya. Wisiri, inonzi Wisiri. Ndio mandakazobva muWisiri ndouya muzvapupu zvaJesu Apostolic Church. Haleluya. Ndakatendeuswa nababa vachirwa. Ndinonzwa kutenda nekufara kuti muranda akandinyurura mukati menyika mandaifamba mumadhaka. Chakanga chisingandigarisi mukati medzimwe chechi kwaiva kuona mabatiro nemaitiro avaita. Ndikaona zvanga zvisingakodzerani neni. Asi pandakazopinda muzvapupu imo muno handina kuzomboti gumbo mukati gumbo kunze. Ndakabva ndavawo muno zvachose. Ameno. Kana Satani azondikunda kuti ndibude muzvapupu, asi nekutenda kwangu ndiri mupupuri weshoko raMwari. Haleluya. Leno Mwari vandigonesa kuti ndingofa ndiri mukati mechechi ino yezvapupu. NdiMwari vakanaka. Kuchengetwa naMwari chokwadi kwakanaka. Handigoni hangu kuvarumbidza, asi ndinongovavarira kuti deno Mwari vatirangarira. Nevo iva nemufungo iwoyo wakaita saiwoyo kuti chechi ino inonzi zvapupu zvaJesu Apostolic Church ichechi yakanaka. Haleluya. Inodzidzisa kuti mumwe nemumwe ngaave nebhaibheri rake. Zvatinodzidzisa hazvisi zvekuti ini ndonoverenga bhaibheri uko kana kuti baba bishop vanoverenga vari kumba uko vongouya vongotaura chete vasingavhuri rugwaro muno. Haleluya. Zvinowanikwa kune mamwe machechi vamwe zvevachiti vakadzi havaparidzi, muno vanoparidza. Kubvira kumwana mudiki kusvika kuchembere, kubva kumukomana kadiki kusvika kuna sekuru vabhoyi.
Haleluya. Kuri kubata kwa Mwari kwokuti shoko iri harirambidzwi, hazvisi zvekudya zvevakuru, asi ndezvekudya zvemunhu wese, vane meno nevasina kudya kwavo. Haleluya. Dotiverengerai. Haleluya. Amen. Tsamba yasarudzwa Johani yekutanga chapter 2 verse 1. Ndichaverenga 1 verse hapana musoro weshoko. Vana vangu vaduku, ndinokunyorerai zvinhu izvi kuti murege kutadza. Kana munhu achitadza, tinomurevereri kuna Baba, iye Jesu Kristu akarurama. Haleluya. Amen. Hanzi emi vana vedu vadiki, vana vedu vadiki, muregere kutadza. Haleluya. Kuranga kwa Baba vanenge vechiti, mwanangu, kana ndichikutaurira teedzera zvandakutaurira. Asi kana warega kuteedzera zvavanenge vakurayira, vanotora kashamu vonyambaidza kuratidza kuti vane rudo newe, kuti ita izvi zvandiri kukutaurira ndo zvine upenyu. Haleluya. Hanzi munofanirwa kuti muzviite nemutoo wakanaka, muri vana vakadzikama, vana vasina nharo, vana vanoteerera, vana vane tsika, vana vanodadisa, vana vanoyemurika, vokuti kana pasvika vaenzi, vana vaya vasinganyadzisi, vanoita zvakanaka nguva nenguva. Haleluya. Ndakazombotaura nerimwe remazuva kuti upenyu hwatakurarama mazuva ano hwakunge hwechirungurungu, hongu chirungu chakanaka, asizve pamwe tikatarisa pa upenyu hwedu isusu hwekukura kwatakaita, pane zvanga zvakanaka, pane zvanga zvakaipa. Haleluya. Ndakambotaura nerimwe remazuva ndiri kuparidza zvangu, ndikati pachirungu vanotaura kuti vanonyorera tsamba kana kusenda message kana kufona kuti pa 7 days shamwari ndichauya ndozogara kumba kwako, tozoenda tase kuchechi tinoona kuti kwakaita sei. Iye example yandiri kukupai. Haleluya. Asi pachivanhu pedu isusu tinoti makarekara zvakanga zvisingaitiki. Waingoona baba namai nemhuri dzavo tuturutu vatosvika, imi pamwe hamuna kana kugadzirira, pamwe pamba ipopa hapana kana chekudya, munongovatambira mogara mechidya zvinenge zviripo, kana pasina hapana, zvanga zvisinawo basa nekuti dzaive tsika dzedu. Asi zvemakore ano hapasisina izvozvo, vakuda kuti vanhu mutaure in advance. Ndizvo saka Mwari vakatinyorerawo in advance kuti kune mutambo weEaster, kune mutambo wePentecosta, kune mutambo wematumba saizvozvi. Haleluya. Tuvana tudiki tunenge turi mukati medzimba, kubvira nekudzidzisa kwavanenge vachiitana, kunzwa kutaurirana kwaana baba namai. Pamwe baba namai kamwana karipo kadiki kanenge kakunzwa kuti zvineyo zvino zvavakauya ipo pana handina kana chekudya, hatina kana muriwo, zvino tinovapei. Kamwana kaya kanoenda manje pane vaenzi vaya, zvine imime zvamakauya munoenda rini? Haleluya. Munoenda rini? Nekuti kari kunzwa uku zviri kukurukurwa nababa namai. Zvino ayo zvavakauya, kungouya vasina kana notice. Ina handina kana sipo dzekuvapa ini, handina kana vhasirira pano, handina kana chii, ndinovaitei manje. Haleluya. Hanzi mwana vanofanirwa kuva vana vanoteerera, vana vane tsika, vana vane hunhu,
nekuti tinotarisira ramangwana rakanaka kubva haasi wezvivi zvedu besi, asi wezvivi zvenyika yosewo. Ndiye mudzikinuri wezvivi zvedu, iye Jesu Kristu, watinenge tichiparidzira mukati mevana vatinavo mukati medzimba. Mwanangu, iva mwana anoteerera. Vanangu, ndinoda kuti mudanane, muwirirane, mufambirane, muvhakachirane, mubatsirane, mupanane mazano, mukwiridzirane paupenyu hwenyu hwamunahwo. Usasarudza kuti ini ndakakwirira iwo wakadzikira. Chawana mumwe idyai mese. Haleluya. Jesu Kristu ndiwo mudzikinuri, asi vanodzikinura mhuri ino, vanodzikinura munhu wese mukati menyika, nekuti ndo zvavakawira pano panyika kuti vazodzikinura. Vakanga vasina kutarisa rudzi, ivo pavaiponesa havana, vakanga vasingafambi vachivhunza kuti uri muJudha here. Haleluya. Vakanga vasingavhunzi kuti uri muSamaria here. Vakanga vasingavhunzi kuti uri muFiristia here. As long as waenda pavaifamba vachiparidza, hanzi vaiunganirwa nevanhu vazhinji vachiporesa mhetamakumbo nezvirema, vakanga vasingatauri, vakanga vasinganzwi, vose ivo vaiponeswa. Vakatomutsa nana Razaro mukati memakuva kuratidza kuti vakanga vari muponesi wenyika yese. Haleluya. Ndo mweya watinofanirwa kudyara mukati mehama dzedu, vevana vedu. Haleluya. TiJesu Kristu vakanaka. Mwana chinhu chaanoita chakanaka chinobva mukuranga kwababa namai. Mukarera mwana wenyu nenzira yakanaka, mangwana ndimi munofara, nekuti anenge ichiteedzera nzira yakanaka iyoyo. Haleluya. Jesu Kristu vakati aziva ini aziva baba. Haungagoni kuziva baba vakandituma usina kunzwa zvandiri kutaura pano. Haleluya. Saka ngachive chidzidzo mukati mevana vatiri kugoverwa naMwari. Kune vamwe vabereki vanotuma mwana kuti enda unoba. Kana waona pamusha manhingi pana hatinawo kamengo, kana wangoona dziripo waona pasina vanhu, ingotema uye nadzo tiravire mengo. Kana waendawo kugadheni kwanhingi ukoona muriwo urimo, ingotemawo mashizha atinogona kubika mwanangu. Kana waona mbudzi dzanhingi dzechifura kumafuro dzisina anodzichengeta, ingorova imwe netsvimbo ichikoke makumbo. Haleluya. Kana waona chinhu chanhingi chinenge chakadonha, ingonhonga nekuti wanhonga mwanangu, watopiwa naMwari. Haleluya. Haisi tsika yakanaka. Mwana anodzidziswa kunzi chawauya nacho muno wachiwanepi, wapuhwa nani? Ndangotora, dzoka nacho, dzokera, dzosera kwawachitora, handidi kuchiona pano. Haleluya. Haleluya. NdiMwari vakanaka, Mwari vane nyasha, Mwari vane rudo. Kana madzidzisa vana venyu tsika dzakanaka mukati meimba, chokwadi newe unofara. Pakasvika vaenzi unotoda kuti vaenzi vazive nevana vako. Ndine vamwe vakuru kumusha kwedu, vakanga vaine mwana wavo ticha.
vaichengetwa chaizvo baba ivavo namai vacho zvese. Idzo tsika dzedu idzi dzekuti vanhu vachikura mukati memisha, vamwe vanenge vachitora mishonga, vamwe vachinzi avaroi, vamwe chii. Baba ivavo vaitengerwa matrauzi, vaitengerwa bhutsu, vaitengerwa mashetsi, vaitengerwa majezi, majaketsi, vakanga vasingapfeki, vaipfeka maerengenya. Nendava yekuti vaiti kana ndikapfeka zvakanaka ndinozourayisa mwana wangu. Moroi baba, moroi. Ndianiko? Haundizivi, ndini baba atichazve. Haleluya. Mai vacho ndini mai ticha. Vanga vasingatauri nezita remwana wekuti ndinonzi baba aticha ningi. Vaingova zvekuti ndini baba aticha. Chaiva pamwoyo pavo ndechekuti vazivikanwe kuti mwana wangu nditicha. Haleluya. Avo ndimai mai ticha, avo ndibaba ticha. Haleluya. Ndo dzaingova shunguna dzavaive nadzo, asi kuti vafambe vakapfeka zvakanaka zvavaiitirwa nevana, vaitya kuti kana nyika ikanga yandiona ndakachena ndozourayisa vana. Haleluya. Ngatirayirei vana vedu kuti kana tinavo mudzimba upenyu hwakakosha vedu we, nekuti kana tiri kuno kuchechi ndiMwari vanoti nzvengesa. Izvozvi varoi vari kuuya vachigogodza kudzimba kweduku, vachititsvaga, vachitishaya, asi takavanda tiri muno. Patinozodzokera mukati memisha umu, vanenge vaneta nekutitsvaga, voti uyu hawaniko uyu, regai ndiende, wotokanganwa nezvangu. Ndo zvakafanana nevana vedu, kana tavadzidzisa tauya navo muno, zvinoratidza kuti vana vedu vari pasi pemapapiro mukati meimba yezvapupu. Hatidzidzise tsika yakaipa, asi tinodzidzisa tsika dzakanaka, nekuti ndo vachavawo baba vangu vamangwana. Haleluya. Ndiri baba nhasi nekuti ndichiri kugona kushanda, asi mangwana ndichave ndaaka mwana ke mwana wangu. Ini ndichange ndaa mwana wemwana wangu. Haleluya. Amen. Muri kupabata nai? Nekuti kana mwana akura achidzidziswa tsika yakanaka, kunyangwe wodya chakanaka sei, haambofa akakukanganwa kuti kune mubereki. Mumwe anototambura kuti ko zvandiri kudya chineichi, ko mubereki wangu ari kudyei. Haleluya. Asi kana wakakudza wechibata mwana wako nekuseri kweruoko, ziva kuti naiye mangwana anokubatawo nekuseri kweruoko. Ngativei nevana vanodadisa. Mwari vane hanya nechechi yezvapupu. Mwari vane hanya nechechi yaJesu. Ndinonzwa kutenda nekufara mukati mezuva ranhasi, nekuti vana vedu vanazvo zvekuratidza kuti vana vanoteerera, vana vane tsika, vana vane hunhu, vasinganyadzisi kana tasvika pakati patinenge tisingazivikanwi. Vanongoona nerupawo kuti izvi zvakanaka izvi. Panhamba yechina, uyo unoti ndinomuziva asingachengeti mirayiro yake, murayi wenhema, zokwadi haizi maari. Asi uyo unochengeta shoko rake, rudo rwaMwari rwakakwaniswa maari zviro kwazvo. Ndizvo zvinotizivisa kuti tiri maari. Uyo unoti ndinogara maari unofanira kufambawo sezvakafamba iye. Haleluya. Hanzi uyo anoti anomuziva asingaiti dzidziso yakanaka iyoyo, hanzi kunyeperana ikoko. Haleluya. Takafanira kuti tiite zvakanaka kuti zvigoratidza
kuti Jesu Kristu wandakagamuchira mukati